Nezuro pane video rakatenderera zvakanyanya revakomana vangai vairova mapurisa muwaterfalls muna Forbes Road. Yeah, road kana kune vakambo vanoziya Zimbabwe. Pane pane mbudzi iri kugadzira roundabout paper. So road iya yakazogurwa ikanzi pakambovharwa. Inotenderera iya inotenderera nekuseri chinobudira nekuma steps chinji wakunobata chitungwiza road kwekwe. Ndo Forbes yacho. So pana pachakaitika njekuti amene ainzi mupurisa aida kutry kuisa ma handcuffs kune mukomana ai driver. So zvinova zvinhu zvakazo kuti uya achiramba manyukiswa makafs zvakazokonzeresa kuti mota ibude murod yobva inorova jura hore munhu. So zvakadaro ndo video ramakazoona rara kutenderera chinetsa vafana vaya vakubolonja mupurisa vakamurova. So varova mupurisa ndopa vakazobuda offside cause mupurisa kuisa makafs kwa aiita pamukomana uya vazvazokonzera accident inotoro mhosva yaifana unobatwa mupurisa iyi yakadaro. Asi vakomana nyaya yakazonochinja manje kuti iwo muchazogadzisa kajira hore munhu obviously mota yenyu ndo yenenge yakwara mhosva ndovabatwa nayo manje so far pakuti mhosva yavakabatwa nayo ndeyekuti vakarova mupurisa nekuti kurova mupurisa kuZimbabwe inotori mhosva yakazvimirireri yega chero makasimbisana zvinengei chero akakutadzira zvinengei but kungorova mupurisa ari muuniform chete aikuti kuti ari kumba kwake haari kumba kwake munoona kuti rovana zvakapera zvinana basa izvo because anenge ari off duty but ari on duty mupurisa harowe ndozvakaitika. So vakomana vakabatwa iko zvinezvo vatomoko mapurisa vakasungwa asi chimwe chinhu chazoita kakundi disturbance chekutarisa mafaces avo vakomana acho akazvimba. Ameno kuti kuzvimba nei vakomana kuzvimba kana kuti vakangosikwa vakadaro vakasikwa vakazvimba kana kuti vakaita sehansi kuziya but hainini ndikona kunge futi pane kakubolonjwa kakanenge kakazoitika but anyway tangoti uya ndingozivisana nemi kuti vakomana vaya iko zvinezvi vakabatwa vakasungwa. Ameno unenge wakutoitwa munhu example mapurisa haro vakomana.